vedare ndadzoka zvekare nechimwe chiziviso nekuda kweimwe episode yandabva mukuuploada yamukoma avo vanga vachirondedzera nyaya yavo vachiti ivo vainge vakavimbika mumarriage ndokubva vazotapurirwa chirwere nemudzimai wavo. Ndanga ndichifunga kuti out there kana kuinewo vamwe vanhu vari kurarama vari in that situation asi vanenge vachidawo kupawo a message of hope, nekuti zvimwe kuda out there kunenge kutori neumwe munhu anenge ari kutobvawo kunotestwa obva awanikwa kuti iye anenge ari positive. Saka kana kuri kunzi you have any word of advice and if you want to share your own story so that out there kana kuine umwe munhu anenge achiremerwa nekuti ange achigamuchira status yake kana akazoteererawo your own story anokwanisa kuzokasika azvigamuchira. Saka kana kuri kunzi munenge muinewo your own stories that you want to share, kana kuri kunzi you are living with HIV, please munokwanisa kuya kuinbox kwangu, then you can just share with me your story and I will post it on this platform. Zvimwe kuda panokwanisa kuwana umwe munhu anokwanisa kubatsirikana.